Okay, welcome Bishop Nyamakanga. Maswera general. Ndiri right mko. Mimi tatine zvinhu zvakawanda zvaimbosuggested nevanhu pa internet vanosangana nawo sometimes. So taida kuziva kuti semunhu waMwari, how do you see maissues akafanira ari kuitika tine maissues ekunaiza boom kana kunetsana pane kakucomplaina kuti vamwe takamboshaya mari, takambobirwa, takaita sei. So I don't know what's your take on that. All right, thank you, General. The Bible says, "Blessed are the peacemakers, for they shall be called the sons of God." And all things works together. Nyaya inaiza boom iri pazvinhu zviviri. Chekutanga kana chinhu chichitanga pane zvinoitika zvakasiyana siyana. Zvinoda kunzwisisa neari kutanga. Kozoita the other side yekuti ava vacho vabuda vana Netsai nana Jatiwero vabuda, inogona kunge iri a blessing in disguise. There is always a reason why people meet, and there's always a reason why people separate. Of course, pa separation panorwadza, because vanhu munenge majairirana mavaka ukama, but umwe neumwe akaiswa naMwari pano panyika ane vision yake. Mwari vanotopa munhu vision. Pamuri papa general mutori vision yenyu. Munhu wese ane vision yake. In as much people work together, but umwe neumwe anenge akapiwa vision yake. Saka zvazvinoita ndezvekuti vanhu pamuno separata, vamwe munogona kukwachurwa naMwari nenzira imwe inogona kuti rwadzei, yekutoti nyimwa mari yacho iyoyo yavari kuti takanyimwa mari. Mwari pamwe yaitova class yavaitoiswa naMwari kuti vadzidze zvimwe zvezvinhu. Ndoda kukupai a very good example from the word of God in the book of Acts. Kune murume anonzi Paul, nemurume anonzi Barnabas, nemurume anonzi Silas, nemurume anonzi John Mark. Shoko raMwari roti Paul na Barnabas vakava neesharp disagreement, vakatadza kuwirirana nekuda kwemurume anonzi John Mark. Vakatadza kuwirirana nekuda kwaJohn Mark nenhau yei. Pavakapinda through persecution, John Mark akavatiza. Ndopavasara vari vaviri. Saka vakuda kudzokera futi for another missionary journey. Bible rinoti Barnabas akazoti ngatitore John Mark. Paul akati azviite kuti tiende naJohn Mark nekuti rwendo rwuya akatitiza. Vakava negakava rakasimba kusvikira Paul azotanga kufamba naSilas. John Mark akazoenda naBarnabas. But mukazoona takuna Colossians, Paul akunyora tsamba. Anonyora tsamba achiti ndinokumbira kuti munditumirawo John Mark, for he is profitable in the ministry. Kureva kuti panguva iyi madisagreements aya zvaitova nechinangwa kuti basa raMwari rifambe. Ndokubva Paul aenda naSilas, John Mark ndobva aenda naBarnabas. But John Mark anozodzoka akuchibatsira Paul papera imwe nguva. Kureva kuti izvezvi Jatiwero anogona kuti NAIZA boom wakaipa, kana kuti vana chapepa vasara vakaipa. It's just a season, it's just a phase. But sometime later, munguwa yatisati akuziva, NAIZA boom achatozoona pamberi apo kuti aiwa Jatiwero ndinomuda. Jatiwero achatozoona kuti aiwa chapepa uya ndinomuda. Saka zvinongoitwa naMwari for a reason. Avafani kuramba vachivengana, avafani kusorana, nekuti one day very soon they shall need each other. Umwe neumwe akapiwa vision yake. Ndinotenda kuti NAIZA boom paakashanda nawo pane zvaakadzidza kuvarume ava, kuhanzvadzi idzi. Nogotendawo zvekare kuti vanhu ava vakabuda ava pane zvavakatodzidza kubva kuna NAIZA boom. NAIZA boom akanga asina maactor nemaactress, aitovada kuti asvike paari nhasi. Zvimwe chete nana Jatiwero nana Ozemwa vaitodawo NAIZA boom kuti vasvike. Isusu tiri kuno kuti tizozivawo kuti kuna Jatiwero ndinaIZA boom, tizozivawo kuti kuna chapepa ndinaIZA boom. Saka zvose izvi zvinongobatsirana mukuita chakanaka.
but chandinongoda kuencourage, let them pursue their vision, their goals, their career peacefully, for one day they shall need each other. Avakabuda ava vane zvavakadzidza, ngava appreciate zvavakadzidza kubva kuNAIZA Boom. NAIZA Boom appreciate zvaakadzidza kubva kuva kune vakabuda ava. Vakangodaro chete, Mwari anovaitira zvakanaka. God bless you.